Dzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwandikuita kudai nyaya yekutanga ndanentiani ndeyamusikana Natali wasara achitendera pasocial media. Asi tichitaura kuti musikana Natali wasara achitendera pasocial media, vanhu vazomuita zvakare attached kuti ndiyo uya zvakare wakabuda pavidhiyo yamukwasha inova yani yabuti JP. Vanhu they had to make sure kuti maziva kuti musikana uyu ndeupi chaiyo. Vanhu vazviwanepi zvavari kutaura mumasendiraini nesocial media ose vedwe kana kamona mumwe watirenda pasi pano Natali trended today. Mina I didn't know this is Natali a lady zvikanzwana zvakare my Chloe. Ndobva vanhu vatanga kutsvaga mapicture aNatali. Vanhu vatsvaga mapicture aNatali kudaro vatanga kumatenderedza. Vapedza kumatenderedza kudai zvikanzi nevamwe zvakare nanabhudhi eisiri mumbo vanga varipo panyaya vaipindira vanhu vazhinji. Handidi kureva nhema kana pane wasina kuposta about Natali nhasi I don't know munhu iyeye hazisi kuti vakaita sei, asi vanhu vazhinji nemapeji mazhinji they were polluted Natali wakavakwa zvikanzi namwe kunyangwe ndibiwo maida kuti mufundisi wazodi mufundisi munhuwo nekuti imatidi kureva nhema. Mungandiudza here kuti uriwe wanzi presented and the presentable with these things in front of you. What was you supposed to do in the realm of the arena and the spirit? I don't know. Ndokubva chini vanhu vatanga kukomenda zvakasiyana pamusoro paNatali. Vanhu vakatira atikuva mukadi asi vanhu vekuzimusele ndo vazoisa kanzi it's very sad kuti Natali uyu or Natali watinoenda muzuva ranhasi asi it's very sad kuti this story ndeyenhema, this story haisi yeshuwa. Ndo zvadii zvotaurwa nevanhu vezimucelebs zvina kushata kudzidza uko vapedza kudero ndokuti zvakare Natali uya uri kuzvidhifenda achiti no ndokunyora mwadi waye enchapatara inisamati ndozvozviverenga zvinhu zvaanyora zvachoni wanyora mwadi ndokutaura kuti ina nditomboziviwo kuti munhu nonzi bhudhi dhokotera Shingi Munyeza ndiyani ndanga ndisikatoziviwo ende ndiri kutenda muzuva ranhasi. Dai zvaibvira ndaikwanisa kundotora mari yechegumi yetaidhi yacho ndoita mutaidho and present myself with the tithe systems. Vamwe vakatanga kunyora zvakasiyana mumwe watuzoka anorenderwa mumwe akati all these people knowing this person in terms of face to face or in terms of hearsay, I have no idea. Asi tichiri ipapo zvakare vanhu vakati waresponderei nekuti kutoita kuresponda kwatoita kudai zvaona kutoti ine vadzake kuti atanzanzivi Shingi Munyeza kune kudave kwei vanhu vachimumanikidza kuti ngaazive Shingi Munyeza. Ndakatotaura nguva napombi yadonha isitakamira pano kuti zvokwadi dai ndasina kuona sikiti dzanaikira dziya dzanachikommunal events handaimboziva kuti munhu unonzi dhokotera Shingi Munyeza fesi yavo yakaita sei. Ndaivaona mumanewspaper vakanyorwa vachinzi richest nevanhu vanongonyora aya malist avo ndohandaiziva. Zvodii pepe vabva paya chatendera zvakare kuti wazvikliya name rake vamwe vakati did well. Asi tisatenda mberi wazoita imwe phone call zvakare iye uyu Natali uya asi wataura nanomusa Munyeza mwana uya wainzi wakanyora kuti aiwa zvebaba imi musataura zvakaita seizvozvo imwe makasindisiya ndiri fatherless mukaita muchito kuna mai. Ndokubva Natali nomusa wati aiwa vanhu vachonotangana nanoenimba zvakunetsa nomusa ndokuti chirega kutaura nani nababa mukuru here kana kuti brother yani yadhokotera Shingi Munyeza kuda ndiye spokesperson in terms of this issue iri kutenderera kuda vatoona kuti zvitori nani kuti tise spokesperson right now we cannot jeopardize zita radhokotera Shingi Munyeza vachiuya pazvivhitivhiti vachitaura nevanhu ava dhokotera zvikwadi andikura nhema. Brother vadhokotera Shingi Munyeza is one of those person or people who is very soft spoken and vachitsanangura zvavangatsanangura panabata kudzidza uku. Asi Natali wanga wane moto, Natali wanga wakatsamwa. Natali ndinoona sekuti zvamutsamwisa ndezvekuti vanhu vese vari kumuti iye ndiye ukuita sei ndiye small house yani yava Munyeza uyezve ndiye wazonyanya kutendera muzuva rese ranhasi
iyo ngotanzi ndaluza mabrands anoita brand ambassador indaisatoziva kuti ndi brand ambassador ndatozozivawo nhasi kuti unoita zvemabrando iwayo akati ndaluza nekuda kwenyawo iyoyi saka kuda ngachanzi iwo ndochiteerera conversation yawo ndakamira ndoga ndichianalyze. I don't know if this is how it works but ndomira pepe ndichitaura vekwamunyeza vangavoti isa hatisisu taposta zita rako tichiti ndiwe uri kumhanya nani nemunhu wedu vadhokotera shingi munyeza. Saka problem iri papi tatadzei hatisisu tadero uyezve nomusa haana kutaura zita remunhu kuti imi baba vangu imi nyakubereka muri kudanana nhingi havana kudaro vakataura zvakare kuti isu tinomuziva munhu wacho niwatikuti ane zvake. Saka ishu iri papi ndivamunyeza ndo zvandachinyatsa kubata vakabva vati I advise you to seek mulawyer moona manje. Then iwo vakabva vatoti unoziva kuti kune mamwe mazita apinda vana Spokela vana Sylvain vanga vachipinda ipapo asi hatinambokuva zvakadero vapedza kudero uyu wanga achiramba achita but ndazonotisa kuti neukasha hwake ka handizoziva hangu zvachifamba sei kuda wanga dangoti vamute reach out vomuti we are very sorry nekuti sei nekunenedzerwa kwakuti watanzi isu tirikufambidzana kana kuti munhu wedu uri kufambidzana newe we are very very sorry we do really apologize kuda ndo zvaangada kuitwa asi zvazvaitika muona manje. Saka vatomuti isatiziviwe tinotomuziva munhu wedu tomuziva zvavataura buda zvandabata asi nomusa ungachiratidza kuti une ukasha. Vamwe vakati kunomsa why are you forcing the wrong people to give you an apology? They are not the ones vakublema uye nokuposa ndozvanakutaura zvezvokuti who started with this grapevine nekuti iye ndiye urikufambidzana nhani nadhokotera Shingi Munyeza. I don't know asi iye pauyu pake pangatanga tanzi shamwari dzaNatali ndo dzikunzi hanzi dzakadii dzikuziva nyaya yacho here kuti dzo zvakazondotaura kuna uyu here. I have no idea ndo zvasvika pepe nokuti ivo dhokotera vangu vati we can as well turn this issue toidzosera kwauri tichiti iwo utoti ataka nokuti atako iwo kutouya kwati kwauri kudai pamwe iwo you want something from us nekuti isusu we are not the ones who posted something about you. These people don't know wakuti mafriends acho maybe ndo vaendesa kumedia kuda mafriends aya kuda ndo alekisa kuda tikuti mafriends Natali leka mafriends ani I have no idea. Vamwe kati friends we say friend is a very very dangerous thing sometimes. I don't know vanozivana tochibva ipapo toinda zvakare pakuti vamwe kumacomments vangodanzi vakati Natalie iwewe these Munyezas they don't owe you any apology. Vamwe zvikanzi no nevamwe zvakare she did well because she had to clear her name. Nhasi aswerera siku nesika tachinzi ndiwe small house yani yavamunyeza asi pa goodbye message yake yaita naivo baba mukuru avo wasiyanyatsa kutaura kuti goodbye maita basa nekusanzwisa kwenyu nekwekiraka nangu I am seeing from afar. Natalie uri kutaura coming from my emotions ake vekuku vanenge vachimira vachiti aizvozvo isu hatina zvatamutadzira Natalie vanhu ndo varipo vaposta about iyi saka vangada kuti ivo vadii vamwe vanga vachiudza kuti vangada kuti vanhu kwamunyeza vadii chaizvo kati I don't know. Saka ikaingoti sorry zvake Natalie wasara achitenderedzwa nevanhu vose kubva kutwitter asi ndonasa kuti vanhu vazhinji vanga vachimubhigira chimiro chake avanga vachimubhiga asi the issue yaenda pakuti wazonzi ndiye girlfriend yani yavamunyeza ndo zvasosera chiriko chitendera chicho zvamugwadza asingapeti zvinhu zvogwadza chingoti zvakare dai muriwo yekwamunyeza yachoni yawanika ichita sei ichibatanidzwa nezita raJesu ndozvandokwanisa kutaura. Tobva ipapo toinda pane nhau yani ndizvandaenda kumberi kwenhau vanhu vakazenge vandoita digi dhipa about Natalie uya kuti vanyatsa kuti wakamboposta something about wakanga waposta something about chilunch box kuti mwana wangu ndikamubhuloni nekuda kuti unoenda nelunch yakanaka kuchikoro vanhu dzidzai kurongedzera vana venyu mpuva lunch box ndeva mpuva inoryiwa pabreak nepalunch dzidzai kuisira vanhu venyu mpuva mukati mezvibheke zvavo kana riri plastic kana riri box lunch zvese izvezvo kana riri chii dzidzai kurongedzera vana nekuti mwana wangu ndikamubhulo
tochibva ipapo tena futi panhau yekuti wakanga posta andofunga zvokuti anzi my man vanhu vakangokonvheta zvezvekuti saka waireva nhinkire I don't know why people were actually linking this to him to her and to him at the same time. Saka ndio saka ndati sorry zvake vamwe kati vedwe chimurega nekuti munhu wadi wazviclear ende waratidza kuti haasiri iye uri kufambidzana navamunyese uye watadza kuti iyaka havazivi wakatazovaziva ndofunga suru. It's not by force. You cannot force someone to know munhu kuti no me no know him no him no her. You cannot do that. Kana usingamuziva muzivi unomudi womubata hurere kuti muzive zatizivo. Tochibva ipapo toenda pane kupesirani yasikana Bev wakaenda pa post yemugore ra 2017 yakapostiwa nani na Neri Yakadungure uya wandaireva zuri kuti vanhu vakangombomuita muatako asi kuti nekuda kwei nekuda kuti wanga posta pikicha rake kumagrupu iwayo akasiyana siyana asi wainda akandopinda zvaapindira akati usati chiva nyaya mari dzekera mari ungaita asi chiso unozodi tibhevhu response yacho nezviganzi nevesemcelebs yazouya after 4 good years. Muona manje tikati wow zvikandiri nevamwanu iyi ndo testimony yatinoratidza kuti mhosva hairovi 4 years Bev anga achiziva kuti post iyi iriko kudongo akaita screenshot wazoipindira zuva ranhasi ndisikana Bev zvikana vanhu mastreets are not safe these days. Vamwe vakati vakomana Bev this 2021 haasi kutombochaidza vamwe ndokuti why uchidena Bev iwe hauzi kuti Bev hadi zvokudemiwa here vamwe ndikati zvikanzaiwa for the meantime we can actually confirm and confirmed kuti Bev uri kupisa Bev uri kutrenda ndivamwe hazvina kushata zvangozondinakidza kuti Bev wanoresponda post ya 2017 asi waitaura Neri wangu ataura kuti nai Bev unoitei kuvana wakakotama wakata Burkina Faso yakakotamira vana zviizvo zvombo wati ndiye Neri yauyu na 2017 uyu wondokuzoidzosera izvozvi nhau yachoni iye uyu Bev ndikati wow ndikura nemama zvakaoma hazvo nekuti wanga akanzi Bev ende unotsvaga mabasa kana kuti hanzi enda unotsvaga mabasa naika watiekera do you think you are doing kune vana ava uri such a disgrace ndokusa picture ya Bev nevana vangu vari sure vayo apedza kudero Bev post yakaiswa musi wa 30 March 2017 ndokubva Bev wazoipindura nhasi akati unotadza kuidya mari yeyekera iyi kuraya muchavakabvu watonhorerwa ndokubva atuka no string kune kuda kwei zvikanzi chero ndikaita wanga handizombochive mari dzevanhu vakadai ndobva apedza zvakazvikanzi unenge une mari asi paka anga achingopindura zvake anga achingofamba nayo zvake 2017 this is the response yaiswa musana nhasi ndikati wow vamwe vakati were very defeated we didn't expect this kanzi pakaipa ndo zvandinokwanisa kungotaura mukati mevhidhiyo izvi zvinonge zvandigombera zvimwe andikura nema ini ndinenge ndaita mutete ndinochisiyawo kune vamwe vane levhu iroro kuti vanongopinda nepese zvavo ini ndinenge ndaita mutete asi ndichakubatai zvakare pachikambi chinotevera.